Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages atadzoka takakubatirai. Kana kuri kunzi unenge uine nyaya yako yaunenge uchida kushare the rest of Zimbabwe, please do not hesitate to come to my inbox tobva taona kuti nyaya yako tingaishare here with the rest of Zimbabwe. Hakuna confession yatinoti iyi haiiti, we share all the confessions. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Inini ndiri mukadzi akaroorwa. Ndaroorwa kudaro ndokubva ndaita mwana wangu mumwe chete. Zvakaitika ndezvekudai, murume wangu mumhuri mavo munonzi imo makaparwa ngozi. Saka ngozi iyi hanzi iri kufanira kuti inge ichizoripwa nemombe, ende mombe idzi hanzi dzakawanda. Mombe idzodzo hanzi dzakagara dzatochadywa, ende zvinhu izvi zvakatoitika vanatezvara vangu vachiri vapenyu, asi ivo vakazosvika mukufa vasina kukwanisa kuzoripira ngozi iyoyo. Zvino nyaya iyi mukoma yamuka zvekare. Kumuka kwayakaita ndeyekuti yava kutanga zvekare kupedza vanhu mudzinza. Saka apa zviri kunzi mwana wangu ndiye ari kufanira kuti ange achizoripiswa ngozi iyoyo. Saka chiri kundirwadza ndechekuti mwana uyu ndiye wega wandakakwanisa kuitirawo murume wangu, asi murume wangu akakwanisa kuzoita zvake vamwe vana ivavo varimo mumusha. Vana ava akazongovaita musango, but ainge achitotaura kutoti ndamitisa kunze uko, ko ndaizozvifambisa seiwo mukoma? Pane pandaizoramba here, sezvo inini murume ndainge ndakangomuitira mwana musikana? Saka ndakangonzwisisawo kuti ndo zvaainge asarudza kuti ange achiita. Zvimwe kuda ainge achitsvakawo vana vakomana, ende zveshuwa ndakabva ndaita sekunge inini ndini ndainge ndiri wrong, because kunze ikoko aitoti kana akaudza hama dzake kuti ndamitisa kunze uko, mwana uya paanozozvarwa, mwana uya aibva atobuda ari mwana mukomana. Inini ndini ndega ndakangoitira murume wangu mwana musikana, kunze uko ane vana 4 vakomana. Pari zvino ndigere nevana vake ivavo vemusango vaakaita 3 vakomana. Umwe wacho 1 ndiye agere naamai vake. Amai vake vakaramba kuti ivo vange vachizowisa mwana uyu mumusha. Vakabva vati mwana iyeye vainge vachida kuzvichengetera vari voga, vakabva vazoti mwana uyu achazouya mushure mekunge azokura, ndo paachazouya kuti akwanise kuzoona dzinza reuko kwaanobva. Ivo vakabva vati mwana uyu vachazomuunza kana akura. Zvino mukoma, kubva zvandakawanikwa, ndainge ndakangonzwawo nemakuhwa kuti mumhuri umu mandakawanikwa hanzi maiva nengozi, ende ngozi iyoyo panguva yacho yandakawanikwa vanhu vainge vachingoti kambe zvimwe kuda pane akazoripira ngozi iyoyo, because pandakapinda mumusha imomo zvainge zvakati zii. But mukoma, zvinhu izvi zvanyuka, ende vanoziva nezvemumhuri umu ivo vari kutaura kuti masainzi awa ende masainzi anoratidza kuti ngozi iyi yadzoka, ende iri kuuraya mukoma, ende haisi kuuraya zvekutamba, haisarudzi, inouraya vana vadiki, ende inouraya vanhu vakuru. Izvezvi mukomanashi chazoitawo kuti ndinge ndichizokunyorerai. Last week takatobva mukutoviga umwe mwana waamainini, murorawo wemumusha umo mandakawanikwa. Vane mwana wavo akawira mumugodhi. Mwana uyu mukoma hazvitombozivikanwe kuti mwana uyu akawira sei mumugodhi, because mwana iyeye hanzi ainge achitotamba nevamwe vana. Zvakatombofungidzirwa kuti zvimwe kuda mwana uyu pane umwe munhu akamusundudzira mumugodhi, asi vanhu vakuru vakazoti vachitanga kucherechedza, handiti mafootsteps anofanira kuvapo here? Anoratidza kuti vana ava vainge vachitambira pamugodhi. Mugodhi uyu wakawira mwana uripo pamba ipapo paamainini. Asi vanhu vakuru vachinotarisa padhuze nepamugodhi ipapo vakabva vaona kuti painge pasina mafootsteps, kunyangwe mafootsteps emwana iyeye akawira mumugodhi. Mafootsteps acho hapatomborina,
ende kutsvairwa painge pasitomborina paitova nemafootsteps avo anoratidza kuti ndevamwe vana vasikana vamainini ivavo vairatidza kuti vainge vakatomboenda vakanochera mvura pamugodhi ipapo, but hapana kana mafootsteps emwana. Mwana uyu akawira mumugodhi. Iye ainge aine 6 years. Tsoka dzake mukoma hadzipo. Hazvitombozivikanwe kuti akaita zvekubhururuka here, akaita zvekuita sei. Ende statement racho riri kutaurwa nevana ava vainge vachitamba nemwana uyu waamainini akazowira mumugodhi. Mastatement ekuti ose avari kutaura anongoenderana, because ivo vanongotaura kuti tainge tichingotamba zvakanaka-naka. Then mwana uyu waamainini wavainge vachitamba naye hanzi akabva angonyangarika. Havazivi kuti akanyangarika akaenda kupi. Ndokubva vazongotanga kungonzwa munhu achichema ari mumugodhi. Ivo pavakanzwa kuti pane munhu ainge achichema ari mumugodhi, vakabva vamhanya mukicheni umo mainge muina mainini. Ndokubva vataura kuti shamwari yavo vainge vasiri kuiona. Amainini vaya pavakabuda panze vachinotarisa mumugodhi, hanzi mwana ainge atofa kudhara. Saka mugodhi uyu mukomanashi waamainini macho makafira mwana uyu. Chiri kutinetsa ndechekuti mumugodhi imomo pakacherwa mugodhi uyu, then vanhu vainge vachichera mugodhi vakabva vazosangana neruware zvekuti havana kukwanisa kuzoenderera mberi vachingochera. Saka mugodhi iwoyo zvaunoita ndezvekuti pane mvura inongoita zvekungosinina ichibuda muruware imomo, inenge isina kuwanda zvekuti mwana anenge aine 6 to 7 years kana akapinda mumugodhi imomo anokwanisa kutomira akatsika ruware irworwo zvekuti mvura inenge ichisvika mumabvi, because kana uchitochera mvura mumugodhi imomo unotombomirira kuti chitini chinge chichizara nemvura. Mugodhi uyu unongozara chete kana iri nguva iya yekuti mvura inenge ichinaya, but pari zvino mukoma mugodhi uyu unenge usitomborina mvura. Ndo zvakanetsa vanhu kuti mwana uyu chii chakaitika paari. Zvinoreva kuti paakawira mumugodhi akasvika akabva arovera here ndokubva afa, because vamwe vana vakangoti hanzi akangoridza mhereka 1, but amainini pavakaenda vachinotarisa ndokubva vatoona kuti mwana ainge ava kusatombopfakanyika. Then mwana akazopindirwa ndokubva azotorwa. Mwana achinotorwa akangoonekwa kuti ainge abuda ropa mumumhino, but hapana mamwe masaini anoratidza kuti mwana uyu akasvika akabva arovera nemusoro. Zvekare ainge asina masaini aya anoratidza kuti akaita zvekufira mumvura. Dumbu rake rainge risina kumbozara mvura, aitova munhu ari normal, asi akangoratidza kuti munhu wekuti akangobuda ropa munzeve dzake. Mwana uyu akabva afa. Ndokubva taenda tikanochema mwana uya, mwana akabva avigwa. Saka vamwe vanhu vanoziva zvose zvinoitika mumhuri umu vari kuti iyi ngozi iyi ndo maurayiro acho ainoita. Mwana uyu hanzi haasiriye oga mumhuri umu mandakawanikwa akafa rufu rwekufa achiita zvekunyura mumugodhi. Hanzi kumashure uko kune vamwe sekuru vake vakangosangana nedambudziko iroro rekuti hanzi vainge vachitobvawo kubhawa. Ndokubva vangofunga kuti vange vachidimbudzira nepamwe pamba pemuvakidzani wavo, ndokubva vatowira mumugodhi. Ndokubva vazongowanikwa mangwana acho makuseni vakafa. Mukomanashi saka hama dzemurume wangu idzo dziri kuti wangu mwana ndiye ari kufanira kuti iye ange achizoripira ngozi iyi. Hanzi zvaanongoitwa ndezvekuti anongogadzikwa parupasa pobva paitwa chivanhu chacho chinoitwa, then mwana anenge atoripira ngozi. Mukoma chinondirwadza ndechekuti iye murume wangu zvose izvi zviri kuda kuitwa nehama dzake iye ari kutobvumirana nazvo, because iye reasoning yake ari kuti kana zvinhu izvi zvikasagadziriswa zvinoreva kuti kunyange vana vake ava vakomana kana vakazozvarawo vana vavo, meaning kuti vazukuru vake vanozotambudzwa nemweya wengozi wakasiya usina kugadzirwa nanatezvara vangu. Saka iye
ari kuti sezvo ngozi iyi ichirakidza kuti yasarudza mwana wangu, handizivi kuti zvekuti yasarudza mwana wangu zvese izvozvo vakazviwana kupi, but according to them vari kuti ngozi iyi inorakidza kuti yakasarudza wangu mwana. Saka murume wangu ari kuti izvi ari kuda kuzviitira kuti vazukuru vake hanzi nevazukuru vevazukuru vasazoteverwa nemweya wengozi iwoyo. Mwana uyu mukoma hanzi ari kufanira kuti ange achizogadziswa parupasa. Saka zvinhu izvi hanzi zviri kufanira kuti zvinge zvichizoitwa gore rinouya pana February ipapapa. Mukomanashi, handina kana zororo mumwoyo mangu. Ndiri kuona sekuti kana inini nemwana wangu tikangofa zvinenge zviri nani. Ndingazorarama seiko ndichiziva kuti mwana wangu akaripiswa ngozi? Ko iyewo kana akura, ko kana akazosvikawo pachinzvimbo chekuti anenge ava kuda kuzoroorwawo, ko kana ngozi yacho ikazomutadzisa kuti ange achizoroorwa, haazochemi neni here kuti nhai amai, ko makadii kungoita kuti ndisagadzikwa mweya uyu wengozi, because mwana wangu uyu ndiye wega wandiinaye. Please, mhuri yeZimbabwe, ndibatsireiwo. Ndatova padhuze nekunwa mushonga wemakonzo, asi kana ndikazviuraya handizviurayi ndiri ndoga, ndinozviuraya inini nemwana wangu. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna mama ava. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Asi zvinhu zvakanaka here kuti munotora mwana anenge asina chaanoziva then over anzi anofanira kuti ange achizoripiswa ngozi? Please ngatitaurei about this issue in the comment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, please post my story. Ndiri kukumbirawo kuti munge muchivigawo chitupa changu, kuchiviga chaiko mukoma. Inini ndinotichawo pane imwe college, handikwanise kuitaura college iyi mukoma. Zvakaitika ndezvekuti 3 years ago mukoma ndakasangana nerimwe challenge rekuti nanhasi uno challenge iyoyo yandakasangana nayo kana ikabuda pachena ndinokwanisa kutozviparadzira marriage yangu. Muedzo chaiwo mukoma wakazoita kuti ndinge ndichizodanana nemwana wechikoro. Mukoma zvakaitika ndezvekuti pacollege apa pandainge ndichiticha mukoma paiva neumwe mustudent uyo wandakazopedzisira ndava kudanana naye, asi zvakaitika ndezvekuti ndaisatombovavo nemission yekuti ndinofanira kuti ndinge ndichizodanana neany of my students. Asi zvakazoitika ndezvekuti mustudent uyu aiva nevamwe bhodhi vake avo vainge vachishanda kuzimra kubhodha uko. Saka pane zvinhu zvandainge ndichidawo kumesina. Saka iye akabva andiudza kuti bhodhi vake vaikwanisa kuzondirongerawo madhiri ekuti zvinhu izvo zvandinenge ndatengawo mumesina zvinge zvichizobudawo zvisina kana problem. Saka mustudent uyo mukoma ndakabva ndamuudza kuti ndichamubatisa mari, then iye obva aenda kubhodha obva anonditengera zvinhu izvozvo on the South African side, because munhu wekutoti at that time zvinhu izvi pazvakaitika ainge ava kuda kunotena 20 years. Saka most of the times iye ainge achipota achidriver achinotora magroceries ainge achitengerwa namukoma vake then obva azodzoka nawo. Saka pandakati ndichange ndichizomubatira mari kuti iye ange achienda kunonditengera zvinhu izvozvo, akabva azondiudza kuti kubata mari dzevanhu kunonetsa mem, why don't you travel with me, then mobva maenda mobva manotenga everything that you want since you have a passport. Handiti hapana chinonetsa here, we just crossed into Messina then mobva matenga zvinhu zvenyu, iniwo ndichitengawo izvo zvandinenge ndaudzwa kuti ndinge ndichitenga namukoma. Ndikabva ndati it is okay. Saka ndakabva ndaziva kuti ndikaudza murume wangu kuti I will be traveling ndichienda kuMessina kunotenga zvinhu zvangu zvandainge ndichida kutenga nemustudent wangu, murume wangu anokwanisa kuramba kana kuti anokwanisa kuzondikanganisa. Kukanganisa I don't mean kuti ainzondikanganisa kufara, but munongoziva kuti vanhurume vanenge vangori nekamwe pressure, so especially like my husband munhu wekuti anika pressure kana uchida kutenga zvinhu zvako. Saka I didn't want to be pressured by him.
ndaisatombova nepfungwa dzekuti ndichazomuchita mukoma. Ndakabva ndamunyepera kuti ndainge ndichizotravela ndichienda nebhazi, ende zveshuwa mukoma ndakatokwirawo mubhazi, murume wangu akatondikwidza mubhazi, but ndainge ndatotaura nemustudent wangu uya kuti zvatichaita ndezvekuti iye anenge achingofamba mushure iye anenge achifamba ari kumberi kana kuti kumashure kwebhazi depending on the speed, then anenge achingotevera. Once patinongoita recess, inini ndinobva ndazongonyangarika, ndobva ndazongonopinda mumotikari make, then we will continue with our journey. Pakudzoka painge pasina kana problem. I will pretend as if ndinenge ndazongowanawo imwe transport ndaregedza kushandisa bhazi. Ndo zvatakaita mukoma. Ndakabva ndakwira bhazi kuno kwatiri ndisingadi kudoma zvangu kuno kwatigere. Ndokubva tapinda mubhazi redu riya ratainge ndokubva ndapinda mubhazi riya rainge richienda kuBait Bridge. Zvadaro mukoma takazoti the moment bhazi parakangoita recess, inini ndakabva ndangoburukawo ndichita sekunge ndokuda kuenda kutoilet. Iyewo motikari yake yainge yatisarirei kumashure zvishoma because bhazi rainge richimhanya. Mukuno communicata naye akabva andiudza kuti he was somewhere around to 25 minutes away from the place iyo yatainge taita recess. Saka ndakabva ndazopinda mune imwe restaurant ndokubva ndatogara. Bhegi rangu ndainge ndatoburuka naro kudhara. Ndaiva nemamwe matraveling bags angu matatu ainge ari empty, awo andainge ndichida kuti ndinge ndichizoisira zvimwe zvinhu zvandainge ndichida kutenga kana tava kumesina ikoko. Mabhegi iwawo ndakabva ndangomasiya mubhazi because ainge akati kurei. Ndakaburuka zvangu nehandbag yangu ndokubva ndanogara mune imwe restaurant, ende bhazi ndakatorinzwa rava kutoridza bhero, meaning kuti rainge rava kuridzira vanhu vose avo vainge vachitravela nebhazi iroro kuti vadzoke mubhazi. Ndikaignora zvangu ndokubva ndazomirira mustudent uya kuti ange achizosvika. Asvika kudaro akabva angozorora mbichana tikadya, then ndokubva ndazopinda mumotikari make ndokubva tazotanga kutravela tichienda kumesina. This thing mukoma ndakazviita twice, but the more yandakaramba ndichifamba naye mustudent uyu mukoma, paingova nekamwe kachemistry kainge kava kungoitika pakati pedu, as in kana tatenga chikafu zviya tava kudya, paya pakunotora chikafu sometimes taizongokaruka tazongozanganisa maoko edu mundiro imomo munenge muine chikafu chatinenge tichidya. So this chemistry mukoma yakazongoramba yongoitika until one day iye azonditumidzira chimwe chiemoji chainge chiri cheheart. Saka pandakati what is the meaning of this, akabva angoti I am sorry, phone yangu yabaika by mistake. Ndakabva ndati it is fine, why is it watumidzira chiemoji chemoyo wakatsemuka kudai. Ndopa akabva andiudza kuti ainge arambwa nemusikana wake. Takazotaura tikataura mukoma, but ndichitaura naye mustudent uyu ndakabva ndatanga kutonzwa kuti ininiwo semunhukadzi ndainge ndava kutomufila until tazotanga kudanana. Mukoma takadanana but not for a very long time. Takangodanana kwekanguva kadiki ndokubva ndamuudza kuti no, this thing that we were doing, it was not okay. He was my student and inini ndainge ndiri ticha vake. Iye akabva ati it is okay, ndokubva azoitawo move on with his life. Saka paakazoita move on with his life ndopa ndakazofind out mukoma kuti I was pregnant. Ende pamuviri apa mukoma, kana ndichinyatsokuverenga pamuviri apa hapasi pemurume wangu, because by the time pandakabatira pamuviri ndainge ndambodzokera kumba kwedu. There were some things zvandainge ndichida kugadzirisa ikoko, saka ndakagara mukoma ndiriko. I think kuti ndakagara for almost 1 month and 2 weeks ndiriko ikoko. Then uyu mustudent wangu uyu ainge achiuya kumba kwedu ikoko, but aisasvika zvake pamusha, taingosangana zvedu, then tobva taendawo kunzvimbo kune mabookings ikoko, tobva tanorara ikoko. Sometimes aikwanisa kutogara kumabookings ikoko, ndichingoti ndikawana mukana ndobva ndaenda kunomuona. Definitely mimba iyi mukoma yandakazozvara mwana wangu iyeye, I know for a fact hazvitombodi maDNA. Mwana iyeye haasi wemurume wangu, ende kana zvikanzi mwana iyeye ndewe murume wangu, kana neniwo ndingatorohwa nehana, but zvinhu zvacho mukoma hazvitombotauriki. Please ndipozitereiwo nyaya yangu.
Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna mem avo, saka ndakavanyorera meseji ndichivabvunza kuti saka mukomana uyu sezvo mati this thing happened about 3 years ago, chii chakazoitika kwaari, iye ava nemhuri here, ko mwana uyu anozviziva here kuti mwana uyu ndewake? Zvakangooma hazvo vedu we. Please ngatitaureiwo navo mem ava mucomment section, voita sei nesekret yavo iyi.